music. Adi can once again. Cloud9, Killer B, Luciano, Finyama, but once up Finyama, Finyama. Adi can once again, baby. Ukareka Finyama, Pesia Koino Nega Wakabatana, Asi, Uruguanta Finyama, dedicated with us Canavano Chinama, baby kill, Uruguanta Finyama, Pesia Koino Nega Wakabatana, Asi, Ukareka Finyama, dedicated with us Canavano Chinama. Ukaita sinusako which is maira dopa uno wona kana man like saki paila dofa tama boss ukatocha kana man naira ulita mazina uratize unestaira nepa uno na ebigana chigo chaira phone 2 minutes ona wakuchkalira mira ndikupe tip ukambore sona daira achibatare ichiskiri chekufaira urukuwanza kufinyama esi yako inooneka wakabatana asi ukareka kufinyama dedicated kuna vasikana vanochenama baby girl urukuwanza kufinyama esi yako inooneka wakabatana asi ukareka kufinyama dedicated kuna vasikana vanochenama baby girl make it exciting spice up the place and no more so frightening all you want to look like say you come fi bite me like up iwe Spider-Man imboseka upataurwa zviri fani unoda kuonekwa inga wakachena wani saka sei kupfeka pesi inotyisa pfekani uri kuwanza kufinyama pesi yako inooneka wakabatana asi ukareka kufinyama dedicated kuna vasikana vanochenama baby girl uri kuwanza kufinyama pesi yako inooneka wakabatana asi ukareka kufinyama dedicated kuna vasikana vanochenama ukaita zvinhu zvako uchismaira dopa unoona kana malike sachipaila nofata mabosi ukatoja kana manaira buditsa mazina uratidze une staira dopa unoona evigana chikochaira phone 2 minutes ona wakutyaira mira ndikupe tip ukamhoreswa nadaira achibhatare ichiskiri chekufaira ase Killer B amasikana anosinyanya kuwandisa mazino afananga asina kugezwe namirira nesuper glue. Burn them out.